Vatariri, ndinokuchingamidzai pano paSly Media. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa. Takashanyira kumarinda eWarren Hills, iyo iri kuWarren Park, uko kwakaitika chiitiko chinotyisa, chinokatyamadza, chisina ani anoziva kuti chii chakatora nzvimbo pakuti matombo anomuka akawondomorwa, akatsemurwa-tsemurwa. Mhuri yeZimbabwe, chiitiko ichi chiri kukatyamadza vanogara munharaunda iyi. Tichinzwisisa, tinoziva isu kuti nzvimbo inochengeterwa vashakabvu inzvimbo inofanirwa kuchengetedzwa, inofanirwa kuremekedzwa. Ndosaka tichiona isusu kuti pairo eka apo pakarara magamba panenge pakachengetedzwa zvakanyanyisa kuratidza kukoshesa nzvimbo iyi. Kazhinji tinoona kuti kana mushakabvu achinge ashayika, vamwe vanoti zuva racho remangwana kana mazuva anoteera vanoenda kunotsvaira, vanoenda kunosakurira kuremekedza nzvimbo iyi. Asi kamhuri yeZimbabwe, panzvimbo yakadai sezvandataura pekutanga, pakaitika chisionekwi. Chinokatyamadza asi ndechekuti vagari vemunharaunda vakangomuka vachiwana matombstone aya akapwanya, akapunzirwa pasi, pasina chiri kushayikwa pamatombo aya. Takataura navaStanley Gama vanova ivo Head of Harare City Corporate Communications. Vagama, mungatitaurirawo here kuti mangani makuva akapunzwa akaparadzwa, uyezve zvakamboitika here zvakaitika izvi kumarinda eWarren Hills Cemetery? Ya, kune makuva anosvika about 85 akaparadzwa, and up to now asati aziva kuti akaparadzwa nani uye chinangwa chacho chachiri chechii. Hama dzevafiya dzakaziviswa obviously through social media nemamwe machannel, so vazhinji vacho vakuzviziva kuti ndo zvakaitika. And nyaya yacho vaiyangofambawo, vazhinji vakaita mainquiries vakaudzwa kuti ndo chiitiko, ndo mashura akaitika kumakuva ehama dzavo. Yes, zvinomboitika, zvakamboitika kuMbare at some point a few years ago, but pakazoba makuva ekuMbare ayaya akangoparadzwa same way sezvakangoitwa iyaya ekuWarren Hills. So pakabatwa munhu, but munhu uyu takaona kuti pfungwa dzake dzasina kumira zvakanaka, paakasungwa nemapurisa. Then chiitiko ichi chekuWarren Hills ichi, mapurisa ari kuferefeta nyaya yacho, nesu wacho ikanzo tirwisise kuti chii chakaitika, zvakafamba sei, tichivimba kuti vanhu vacho achabatwa, then tonzwisisa kuti zvii zvakaitika uyaya zviitirei, mashura akaita seiyaya. Matanho atiri kutora akawanda, kusanganisa kuwedzera security pamakuva. Tatove even nemapurisa edu ane pfuti kuti achengetedze makuva, uye tawedzera uwandu hwavo hwemapurisa ari kuchengeta makuva ikoko. Vagari vemuHarare tingoine yambiro wani yekuti vatibatsirewo kuziva kana vane information yekuti ndiani akaita mashura aya pamakuva evaridzi. Uye chechitu, tinokurudzira vagari vemuHarare kuti vasatambire kunzvimbo dzakaita sekumakuva nedzimwe nzvimbo dziri protected, nzvimbo dzakakosherawo vamwe vanhu, because zvekudestroya makuva evanhu izvi zviri kutoshaya kuti munhu akazviita zviitirei uye aida kuti zvizosvika kupi, nekuti vanhu vanokoshesa makuva avo, ende kana munhu angonodestroya hatihwisisi kuti chii chiri kuitika. Ndiwo vaStanley Gama, Head of Harare City Corporate Communications, vachipawo chikumbiro kuti kana paine ane umbowa zvakaitika aende pamapurisa ari pedyo. Takataurawo nemumwewo anoshanda pedyo nemarinda achitengesa maruva ake. Tinzwisisire. Aiwa, inino ndikutoshushikana nochiitiko chakaitika ichochi, because chiitiko ichi hasi chamboitika since tichitanga kutengesa maruva panapa. Zvinhu zvekutondishamisa kuti sei zvinhu zvakafamba zvakadai. Neniwo ndikutorwadziwa nokuti ndakabirwa maruva angu ipo papo, saka zvinhu zvekutondirwadza. Saka ndifungire kuti munhu kana kuti benzi kana kuti I don't know, but zvinhu zvekutondirwadzawo. Saka
Saka maruva aya anenge akabiwa ari papi? Maruva aya akabiwa ari patinoachengetera paposition yedu yatinorongedzera maruva edu. Saka tinongosiya tavhara maruva edu samazuva ese tichingoenda kumba tichidzoka maruva edu tichiona aripo. Saka zvakatishamisa musi wacho takafuma tichiona maruva asipo, but chakazotishamisa maruva takazaona ari musango akakandwa musango. Anga akakandwa kunzvimbo kwakapwanywa makoya kana kuti kumwewo kwakasiyana nekoko? The nearest just 50 meters kubva pano maruva edu akakandwa musango. Akakandwa musango. Saka imi ndimi mega here makabirwa maruva kuti kune vamwe vakatorwa maruva? Ndini ndenga ndakabirwa. Position yangu pasendi pangu pangobiwa maruva chete, vamwe vese havana kubirwa. Ndimega makabirwa maruva aya. Ende pamakamaona hapana ese akabiwa makamaona arimo mukati pati atoshata kana kuti atoshata? Hapana chandakarikafu because anga atoshawo, anga ari mafresh flowers. Asi kanya yacho yakaomasvosva, saka munhu kungotora kungonorasa hake. Zvinhu zvacho zvikutotishamisa kuti asirambozviwana zvinhu izvi mfunge, tora kutongonorasa. Tingati mbavha, tingati chii? Hameno mimi kunzwisisawo kwenyu kuti ndikuona muri munhu wechikuru, munogona kuti kwimbavha kana kuti makuna kana kuti chii? Dai yanga iri mbavha otherwise yaitora chinotekisawo somewhere. Takanzwa because ndakamboti fair, ndakamboisa foni kuna mageneresi atotekesana kuti mamboona here maruva akadai, akati akuno katinombona maruva akadai. Saka ndifunge kuti imbavha. Maybe 5 akatiti. Andifunga kuti mbavha ingadai, dai iri mbavha yakatora kanotengesa somewhere. Ndakanzwa kuti maruva yakatengesa somewhere. Zvinhu zvakangoshaikwa hazvo. Tanga ipapo pamakuva ipapo panonenge pane umwe munhu akavigwa zvisina gwara, iye asingade ipapo. Mhepo yake yongohakira kumunhu anopfuura yokonzeresa izvozvo kuti paitike mitauro iyoyo yokuti varidzi vehama idzodzo vazoungana vachitarisa kuti zvii zviri kuitika. Zvogona kunge zviri izvo, chimwe chidimbu ichocho. Chechipiri, nzvimbo iyoyo ine makuva inogona kunge yakaitwa Heroes Acre nekanzuru, asi vasina kutanga vasuma masvikiro ari matunhu iwayo, nekuti hapana dunhu risina chikaranga kunyange vanhu vakatora ivhu iri kuti varitora vanotofanira kutopetera matunhu iwayo, nekuti dunhu rimwe nerimwe rine chikaranga charo. Saka mhepo inogona kumbokunyararirai ichifunga kuti muchazopatika, muchazodii, asi inozopedzesera yakukonzeresai. Nokuti zvinhu izvo zvakava zvichinge zvatoitika maitikiro iwayo, anga ari mambo wedunhu iroro ndiye akutofanira kutoendela nyaya idzodzo nemhondoro dzemo, nekuti ndo panenge paine mhaka ipapo. Iyi ndiyo nyaya yatakakubatirai pano paSly Media TV. Kana kunewo zvinenge zvichiitika munzvimbo dzamugere zvinotyisa, zvinoera, zvinokatyamadza, munotibata panhamba dzachaisa paskrini ipapo, tinosvika tichitora nawo. Ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.